Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka tata atirambidze World Health Organization kuimposa zvinhu zvayo. Ngaimpose vanhu vazviite. Asi chikurukuru chatinoparidza ndechekuti vanhu ngavarurame. Nekuti zvanzi kururama ndokucharwira vanhu pahosha. Amen. Amen. Mask weipfeka hako nokuda kwehurumende. Nokuda kweWorld Health Organization. Yakatipfekai mamask upfeka hako. Asi wakadi yako wakarurama uri covered naMwari kwete nemask. David unonyorawo achiti pana mapisarema 91 verse 2 ndichati pamusoro pa Jehovha ndiye utiziro hwangu nenhare yangu iye mwari wangu wandinovimba naye nokuti iye uchakurwira parugombe rwomutei weshiri napahosha inouraya zvikuru. Ndiye Mwari achakurwira pahosha inouraya zvikuru sei. Iye uchakufukidza neminhenga yake uchatizira pasi pamapapu. Toregeza kuparidza izvere ichi. Toparidza zvemamasi zvinoita wafundiswa ndiri kuzwa. Hallelujah. Amen. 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 Sorry yenyu. Hatigoni kuregedza kutaura izvi. Nekuti tine shoko rinotimanikidza. Yes. Kuti tingateerera vanhu here kana toteerera Mwari. Chitongaiwo mega imi mega makanditeerera. Toteerera vanhu here kana toteerera Mwari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Zvinochinoita kuti tisateerere vanhu ndechekuti vanhu vakazongokaruka COVID yauya vasingambozivi. Mwari akaziva kuti COVID ichauya isati yauya. Yes. Saka angateererwa pandiana kana akutaura kuti zvinopedzwa so ndiani. Toteerera vakangojumwa nechirwere vakavarayirwa vakatozomuka chachipata-pata. Amen. Amen. Hazvigoni ba. Saka vafundisi kana vari vafundisi vaMwari vandiri kuona vemanotungamira machecha kana vari vaMwari. Yes. Amen. Amen. Zvakanaka kuti mushayiswe ground rekunamatira nehurumende. Asi maparidzira hurumende chokwadi kuti vanhu vanoponeswa paCovid nekururama. Yes. Munyi mwenyu ground zvakanaka izvo. Kwete kuti mupuwe maground ekunamatira nekuti masapota government kuti yamaski ndizvo. Mwari aita mudiki pachirwere ichi. Vafundisi ndine urombo. Amen. Amen. Vafundisi vabva pashoko raMwari. Vavafadzire vanhu vada kufadza World Health Organization. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Vada kufadza kunyangwe nehurumende yenyika yedu. Zvichida vakateya mapurazi kuti tipuwe mapurazi. I don't know. Hey. Hallelujah. Amen. But shoko rinoti zvinokubatsirei kuti uwane nyika yese asi worasikirwa neupenyu husingaperi. Yes. Mapurazi wakawana wozorasikirwa neupenyu zvinokubatsirei. Shuwa munogona kupuwa mapurazi nekuti mabatsira hurumende kukambena kuti maski ndizvo. Iyo shoko raMwari chiti kururama ndizvo imu chiti maski. Apa muchiti vapfundisi vaMwari. Munopuwa mapurazi chokwadi but zvinokubatsirei chii? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. All right. Zvakanaka. Iyi nyaya iyi inoramba itotaurwa zuva rimwe nerimwe nekuti ndo zvakataurwa naMwari. Amen. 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 Saka isusu takati kuna Mwari, imi Mwari, shoko renyu rakatiudza kuti hamuzi munhu kuti munganyepa. Yes. Amen. Amen. Saka makataura kuti kana chirwere chauya panyika ichi vanhu venyu vakanyengetera kwamuri imi muchavanzwa. Yes. Saka tiri kunyengetera kuti dzimwe nyika sedzadzaparadzwa neCovid, Zimbabwe ngairege kuitwa izvozvo. Dzimwe nyika sedzadzarasikirwa nezviuru zvevanhu, Zimbabwe ngazvirege kuwasa izvozvo. Amen. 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 Hallelujah. Amen. COVID-19 muZimbabwe must be stopped by God.
irege kuplaya hafu kuzaita South Africa. Yes. Hallelujah. Amen. Sure Mwari wakatinzwa. Mwari atinzwa nobva vanhu vafunga kuti uchenjeri hwavo hwema-lockdown ndohwaita kuti chese. Iwe, America yakaita lockdown. Italy ikaita lockdown iri better than yemune. Yes. But vakafa in their thousands. Imoti yenyama ita vanhu vasora kumbare muri pa-lockdown. Hallelujah. Amen. Vanhu vari mu-lockdown vakazara paKSV moti ata lockdown yakaita kuti sabatwe nechirwere. Pane social distance pazupwa. Kuti chiko. Muri kuti kweni. Hey. Amen. Amen. Ndakambofunga kuti pamwe parengi pachaiswa masanitizer. Ekuti vanhu vachipinda murengi vanosanitizer ore. Vakupinda mubhazi vosanitizer. Hapana? Amen. Amen. Unozongona akasanitizer akangunzai mubhazi vombichanawo. Vazhinji votopinda vasina. Hallelujah. Amen. Mubhazi macho siti rine vanhu vatatu. Hamena kuti pane social distance era. Amen. Amen. Rimwe siti rine vanhu vairi. Hamena kuti pane social distance. Pane miti here pakati pavanhu vairi. Hallelujah. Amen. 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 Ndokubva chechi yanzi ine maximum number 50 haifanira kupfuura 50. Hey. Zupko inotakura 68. Vamwe 75. Zupko. But chechi yarambidzwa vanhu vakawanda. Zupko iri kutakura 68 one time. Chii chiri kuitwa munyika ichi? Hallelujah. Amen. The whole world is under the control of the evil one. Ndo nyaya iripo. Saka nyaya yatopo yaye kutorwa naSatani. Amen. Amen. But honde yedu vanyaya ise yenyama neropa. Yekuti mungatoburitsa puti kumabhara kuti akunorwa nawo muna first. Aiwa. Yeah. Hallelujah. Amen. Hey. Mwari ngavatibatsire. Amen. Amen. Imbonzwa Isaiah 26 verse number 20. Umbonzwa mashoko aIsaiah achitaura chiHebheru. Ndo mashoko akazotaurwa naJesu akanzi kana muchinyengetera pindai mimba yenyu yemukati. Amen. Amen. Saka ndinoona vanhu vachiti kana vakunyengetera vari kumba vanopinda mubedroom. Zvakanzi pindai mimba ipai Yemukati. ko kitchen iri kunze. Dining riri kunze here kwemba. Kose muchiti zvikanzi pindai mimba yemukati munopinda mubedroom. Dining riri kunze kwemba here ko spare iri kunze. Hey. Amen. Amen. Alright. Ko kana yemukapinda mubedroom ko muroja wena ane one room anopinda pai. Pura kuti kunyengetera ndiko marendroni anopinda mubedroom chete. Maroja ane one room anyengetera. Nokuti paridiwa kupinda muimba yemukati. Saka ishoko ra Mwari. Saka ishoko ra Mwari riri kuti vanani. Hallelujah. Amen. Imbonzwa Isaiah itaura mashoko akazotaurwa naShaya. Verse 20. Yes. Uyai vanhu vangu. Uyai vanhu vangu. Makoronike yatikana panyika paine vanhu vangu. Yes. Vakatumidzwa nezita rangu. Apa Isaiah ari kuti uyai vanhu vangu. Amen. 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 Kuita sei naye vanhu vaMwari? Pindai muimba yenyu yomukati. Pindai muimba yenyu yemukati. Mupfige mikova yenyu shure kwenyu. Mikova yenyu shure kwenyu. Muvande nguva duku. Mumbohwanda nguva duki. Kusvikira kutsamwa kwapfuura. Kusvikira hasha dzaMwari dzapfuura. Mumbohwandai mudzimba. Pindai muimba yemukati. Mumbohwanda nguva diki kusvikira kutsamwa kwadini? Kwapfuura. Saka munopinda mubedroom here. Hey. Garai mudzimba. Garai mudzimba. Dzimba dzipi dzaitaurwa? Hallelujah. Amen. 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 Vari kuhwandireiko vanhu ava? Nokuti tarira. Nokuti tarira. Jehovha unobuda panzvimbo yake. Jehovha agere asika panyika. pachigaro chake kuti arove vanhu vagere panyika. Nokuda kwezvivi zvavo. Ya. Saka vanhu vafanira kutotendeuka pazvivi. Amen. Vakasatendeuka shambi inovapedzai. Yes. Iyi COVID hamunonyepai. Amen. Amen. Payakatanga hapana imboziva kuti ine mawefi. Hapana iziva.
Chama chirwere chanya baba yandi yawe ya second wave kwane second variant. Iyo ya Chede mamaski ya. Amen. Amen. Izo zinyusi dzawo dzavasingadi kudzitaurwa sevari vanotaura dzinongoti variant yako yezvinezvi haichakundwa nevaccine akungobayiwa hedu but variant yacho haisinei nevaccine. Hallelujah. Amen. Varume, Mwari ane zvaari kutsvaga muZimbabwe. Yes. Kuti Zimbabwe izive Mwari, itye Mwari, inamate Mwari. Ndosaka ari kuita zvese. Asimuka kuti arove vanhu panyika nekuda kwezvivi zvavo. Yes. Amen. Amen. Saka until vanhu vatendeuka COVID ichambosuka vanhu ichichinja mavhariant. Vanhu vachamborohwa nayo chaizvo kusvika vatendeuka. Yes. Amen. Amen. Saka as long as muri kuita horo muri kuita hwa COVID tichinayo ichitsvaira vanhu vakapfeka mamaski. Vamwe vanotokurudzira kuti pfekai mamaski vachirohwa nayo vakapfeka mamaski acho. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Imba yemukati. Saka chii chinonzi imba yemukati? Ibedroom. Rainzi pindai muimba yemukati. Kana maakunyengetera unopinda mubedroom. Ainzi pinda muimba yemukati ndiani? Now all right. Mubvunzo wangu direct ndokuti anonyengetera kuna Mwari ndiani? Iyeye ndiye ari kunzi apinde muimba yemukati. Ndiani anonyengetera kuna Mwari? Amen. Izwa chapter 8 verse 26. Toda kunzwa anonyengetera ari kunzi pinda muimba yemukati ozona kuti imba yacho bedroom. Rara baba namai vachita zvavanoita muyo. Romans chapter 8 verse 26. Romans chapter 8 verse 26. Saizvozvo mweya unobatiranawo nokusava nesimba kwedu. Mweya unobatiranawo nekusava nesimba kwedu. Chii chinonzi mweya? John chapter 4 inoti Mwari ndimweya. VaKorinde inotaura kuti Ishe ndimweya. Zvino pane mweya washe pane sununguko. Saka pano pari kunzi mweya anobatirana nekusava nesimba kwedu. Nekuti hatizivi kunyengetera zvakafanira. Hatizive kunyengetera zvakafanira. Asi mweya amene unotinyengeterera nekugomera kusingataurwe. Uyo unonzvera mwoyo. Anonzvera mwoyo. Ndiye anoziva kufunga kwomweya. Nokuti unonyengeterera vashene sezvinoda Mwari. Saka anonyengeterera vatsvene ndiani? Ndimweya. Mweya anogara pai? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Unonzwa Johana achiti rudo rwaMwari rwakadururwa mumwoyo medu nemweya mutsvene watakapuwa. Saka imba yemukati ndo mumwoyo, ndo munopinda vanhu vonyengetera, ndo munopinda mweya onyengetera. Amen. Saka harisi bedroom. Haleluya. Saka anonyengetera kuna Mwari ndiani? Ndimweya. Mweya ndiani? Ndimwari. Saka kuna kuti Mwari manje izwa zviri Mwari. Mwari haana tsika yekunzwa vanhu. Nesha yake hainzwe vanhu. Anozvinzwa iye pachake. Saka zvaanoita anopinda mumunhu onyengetera iye ari mumunhu achinyengetera kwaari iye ozvinzwa. Haleluya. Amen. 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 Saka Mwari anopinda mauri. Holy Spirit. Holy Spirit ndio inokunyengeterera iwewe. Ichinyengeterera kunani? Kuna Mwari. Mwari ndiani? Ndi Holy Spirit. Saka Holy Spirit to Holy Spirit. And the Holy Spirit, he is Holy Spirit. Amen. Saka na Holy Spirit, anzwa Holy Spirit ari mauriwo. Amen. Holy Spirit anopindura Holy Spirit. Anza yapuwa Holy Spirit yo manifesta panyama yako upinda basa. Iwe. Amen. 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 Haleluya. Amen. Anza ino manifesta panyama yako uporeswa. Saka without the Holy Spirit no one can pray to God. Yes.
If you pray in vain. Hauna zvaunoita, hapana anokumbuka. Ende Mwari hatombokana kutombofungidzira kuti angade kukuteerera haitezo. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hey. Saka varume nevakadzi muri kundinzwa imi. Kubva izvozvizvi, ivai nechokwadi kwete chamunopiwa nevanhu, chinopupurirwa neshoko raMwari kuti mune mweya mutsvene. Nekuti kana musina mweya mutsvene hamukwanisi kunyengetera kuna Mwari kuti akunzwe. Saka chekutanga chiva nechokwadi chokuti une mweya mutsvene. Zvokuti uve nechokwadi chokuti une mweya mutsvene, unofanira kupupurirwa neshoko raMwari kuti unawo. Amen. Kuti shoko raMwari kupupurire kuti unawo, unofanira kunge wateedza process yakataurwa neshoko raMwari kuti munhu azowana mweya mutsvene. Saka shoko raMwari rakati kuti munhu aone mweya mutsvene. Amen. Hallelujah. Shoko raMwari rakati kuti munhu aone mweya mutsvene. Mabasa Apostle chapter 2. Verse Verse 36. Verse 36. Zvino imba yose yavaIsraeri ngaizive kwazvo. Muapostora Peter achiparidza evhangeri yaShe Jesu. Mushure mokunge mweya mutsvene waburuka achibva kudenga pazuva rePentekosta. Yes. Ndobva wazara muna Peter. Amen. Amen. Peter ndobva asimudzwa nemweya mutsvene. Ndobva amiswa nemweya mutsvene pamberi pavanhu. Ndokubva mweya mutsvene watanga kutaura uri muna Peter. Amen. Amen. Ndouri kuti imba yose yaIsraeri ngaizive kwazvo kuti uyu Jesu wakarovera pamuchinjikwa inini, Mwari wakamuita Ishe naKristu. Hallelujah. Amen. Ari kutaura izvi ndi mweya mutsvene ari muna Peter. Amen. Saka Peter is a vessel. Yes. Amen. Amen. Iri kushandiswa naHoly Spirit. Yes. Inzwa mashoko aHoly Spirit. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vanhu vanzwa zvataurwa neHoly Spirit vakabayiwa pamwoyo. Vabayiwa pamwe nekuti ivhangeri munondo unobaya kusvika panoparadzana mwoyo nemweya. Yes. Hey. Vakati. Amen. Ndobva vati kuna Petro nokune vamwe apostora vaiva navo, varume hama, toita seiko neshoko ramataurai? Petro akati kwavari, Holy Spirit yaiva muna Peter ikati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Saka une mweya mutsvene here? Ndo mawanirwa awani. Kubhabhatidzwa nezita raJesu ndokuti uregererwe zvivi, stage number 1, wozopiwa mweya mutsvene. Saka ukabhabhatidzwa muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene, hauregererwe zvivi, and out of that hau receive Holy Spirit. Yes. Saka ndati une Holy Spirit here nekuti ufanira kunyengetereka. Wakabhabhatidzwa in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Ndozvo wakati hauna kuregererwa zvivi. Saka mweya mutsvene hauye mauri nekuti une zvivi. Saka haugoni kunyengetera kuna Mwari ari kutanga nhasi. Pauro wakatiwo pachapter 8 verse ya 9. Asi kana munhu asina mweya waKristu, kana munhu asina mweya waKristu, haazi wake. Saka Kristu anonzwa vake vane mweya wani, asi mweya wacho magashirwo acho waona. Amen. Amen. Kare ndopa waita tsika yekuva vanhu vari mugomo. Musungano yekare waingouya. Iye zvino hauchadaro. Wakuuya kana munhu atenda abhabhatidzwa nezita raJesu aregererwa zvivi ozogamuchira mweya mutsvene. Saka iwe kana uine mweya wakakurova uri mupureya room usina kubhabhatidzwa, mweya iwoyo haugoni kunyengetera kuna Mwari ukanzikwa. Ukaona wapindurwa nemweya iwoyo akupindura neSatani. Hallelujah. Amen. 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 Saka kakashirwa kumweya mutsvene wakanzwa. Amen. Amen. Unoona kuti mweya mutsvene waburuka paPentekosti. Amen. Amen. Ndipo pawakaburuka paya hauna kuzokwirazve kuti titi unoburuka futi nhasi.
wakaburuka once and for good. But zvawakuita manje. Amen. Amen. Inzwa zvauneta chapter 8. Mweya Mutsvene pawakaburuka Pentecost chinzwa mafambiro awakuita kusvika nhasi. All right. Hauchabva kudenga futi. Mabasa Apostles chapter 8. Yes. Ikatiwa verse 9. Zvino kwakanga kuno murume wainzi Simon. Kwanga kune murume wainzi Simon waiva n'anga kare paguta iro. bvira pavhesi ya 4. All right. Verse 4. Yes. Zvino avo vakaparidzirwa vakapote nyika vachiparidza shoko. Inzwa vakanga vaparidzirwa naPeter pachapter 2 ndo vakuenda nenyika vachiparidza chi shoko raMwari. Yes. naFilipo wakaburukira kuguta reSamaria. Akanzwa shoko pakaparidza Peter ndokubva abhabhatidzwa ndokuregerwa zvivi ndokugamuchira Mweya Mutsvene ndobva aburukira guta reSamaria akavaparidzira Kristu. ndobva avaparidzira Kristu. Vanhu vazhinji vakateerera nemwoyo mumwe. Inzwa vhangeri yaKristu haiteererwi nenzeve. Amen. Idzi osvika nauri kuiteerera nenzeve idzi haina zvainoreva kwauri. Yes. Inoteererwa nemwoyo. Amen. Ndosaka vanzwa pachapter 2 vanzi vakati vanzwa vakabayiwa pamwoyo havana kubayiwa nzeve. Haleluya. Amen. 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 Saka ukanzwa Mwari achititeerera haasi kuteerera nenzeve. Aiwa. Pauro anotaura pana Romans chapter 6 verse number 17. Yes. Verse number 17. Inoti asi Mwari ngaavongwe nokuti imi maiva varanda vezvivi, nokuti imi kare maiva varanda vezvivi mukazoteerera nomwoyo, ndobva mazoteerera nemwoyo. rudzi urwu rwedzidziso yamakaiswa kwari haiteererwi nenzeve, inoteererwa nemwoyo. Amen. Ukaiteerera nenzeve hautendi. Nzeve ndedzana jaapurezana namacheso. Yeah. Amen. Amen. Nemalekshara ekuuniversity anoda nzeve kuti zvinhu zviende mubrain ozvimemoriza kuitira paexamination. Yes. Iri rinoda mwoyo kuti zvinhu zvipinde mumweya zvichengetwe kusvika pazuva rokupedzisira. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Vanhu vazhinji vakateerera nomwoyo mumwe zvaiparidzwa naFilipo vachizvinzwa nokuona zviratidzo zvaanga achiita nokuti mweya yetsvina yakabuda kuvazhinji vaiva nayo ichidanidzira nenzwi guru, navazhinji vakanga vakafa mitezo, navaikamhina vakaporeswa. Inzwa chakavaporesa ndechekuti vakateerera vhangeri nemwoyo. Yes. Ndosaka Jesu aiti kana akuporesa munhu aiti kutenda kwako kwakuporesa anotenda nei nemwoyo. Jesu angangosingaporesi mbavha dzese dzisingatendeki, aiporesa vanotenda. Kuti ushamiswa naufundisi wemazuva ngoti wambona nembavha yakarohwa nevanhu kumpare kwene kuteira be healed. Iwe Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Jesus upi? Amen. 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 Hallelujah. Yes. Shoko raMwari Pauro aizonyorera Timoti akati iwe usakurumidza kuisa maoko pamusoro pemunhu. Ndozvokuti munhu arwara uyu kauya adonhera pamuri usakasika kuita izvo. Tanga waziva kuti anotenda. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Mufaro mukuru ukavapo paguta reSamaria. Zvino kwakanga kuna mumwe murume wainzi Simon. Kwanga kuna mumwe murume wainzi Simon waiva n'anga kare paguta reSamaria, waishamisa vanhu veSamaria. Inzwa, n'anga inogona kutoita zvishamiso. Vanhu vakatoshamiswa. Inzwa challenge ine vanhu manje, problem ine vanhu ndekuti vakaitirwa zvishamiso nen'anga ikavashamisa. Inzwa zvauntaura. All right. Waiva n'anga paguta iro waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru, vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti uyu munhu isimba guru raMwari. this is a greater man of God. Izvo zvinoita vanhu kana vateerera vashamiswa nen'anga neminana.
vanoti munhu isimba guru rani ramwari ndo problem ine vanhu vangoti vamunana cheta kutoti meno ramwari n'anga yakanzi simba guru ramwari n'anga ndo challenge ine vanhu even muzimbabwe nhasi vakangoitirwa munana chete vakutoti munhu wani munhu wamwari iyo iri n'anga zvayo chitopota godobori. haleluya Amen. amusiri mazvitanga Aiwa. zvakatangwa kare musati mazvarwei Yes. zvokuti n'anga dzinoitwa vanhu vamwari Hey. haleluya Amen. saka kweseni yangu manje ndeyekuti une chokwadi here chemunhu wauri kuti munhu wamwari kuti munhu wamwari nekushoko rakaita kuti n'anga inogona kutonzi munhu wamwari Hey. endotsika inotori nevanhu iyo yokuti n'anga ikaita minana inonzi munhu wani Mwari. saka wamuri kuti munhu wamwari ari kuita minana uyu munhu wamwari akauti n'anga mune proof here Waziva sei kuti ndiwa mwari? waziva sei kuti ndewamwari uyu aitonzi simba guru ramwari Hey. iri n'anga Hey. haleluya Amen. hamuchadaro muine wamuri kuti munhu wamwari iyo iri n'anga munomu hatichadaro dziri n'anga here dzamuri kuti vanhu vamwari idzi nekuti vanhu vane tsika yekuti n'anga dzinonzi munhu wamwari Hey. haisi n'anga here yamuri kuteerai vanhu vazhinji vakateera simoni n'anga vachiti munhu isimba guru ramwari hamusi kuteera n'anga here varumweni vakatini Hey. Ya nokuti zvishamiso zvikuitwa. ashe ndo zvateerwa zvazvanza masanganayo Hey. haleluya Amen. hey ya saka pane nyaya apa hapana kumira musha tinogona kuteera n'anga varume vamwe vedu vakamboteera n'anga apa vakatonyorwa kuti vakateera n'anga vachitomuti munhu mukuru wamwari n'anga yacho akanga ashamisa vanhu yes Vakamuteerera nokuti wakanga avashamisa nokuti wakanga avashamisa neun'anga hwake makore akawanda